Good morning, Sebele Mjani. Right, itangati fast guys, tadzoka katingodzoka fast. Right, maita ibva uchikwira. Maita nakunda ichibva yemakwira. Maita nakunda ibva yematongokwira tifambe nebhora. Ibva yematongokwira. Maita ichibva yematongoisa request. Ndikuti maita kwete Primrose makwe. Ndikuda kuti maita vachitongokwira tisanonoke. Tsitsi chibva watongokwira. Hey, indawo zabantu siyastanda kanjani. Yo. Sizitanda kubi. Tsitsi chibva watongouya ukwire tione. Nakunda wacho titongofamba nebhora because pane dare pana pare mushara tikuda kuti. Tine dare ramaiguruma inini nababa. Ndizokutamba ini. Tsitsi chisenda request. Tsitsi send a request. Tsitsi. Ndakamira request yako Facebook. Oh, all right. Let me. Tindarire musha wedu wokuchechi kumapostori. Darire musha wedu kumapostori kurati kuda kuti gadzise nhasi. Imuti kwa iye chichi. Tine darire dure kumusha remapostori atoda kuti gadzise. Ramaiguru namainini. Namadzibaba. Imuti kwa inyadzi wana dziti. Uita itso. Zvakaoma. Right. Ndamirira tsitsi. Ndikatsitsi wacho auya akwire tione. Tiri mudare guru raManuel rinoyera. Dare rinoyera raManuel. Tine vamufundisi muprofita mukuru atitsika pano. Nai tsitsi chisenda ka request tsitsi. Uri right zvako, thank you for thinking about me. Tisimeli tokuda time chiresta zvako, thank you very much zvako iwe. Watonifungira kwaichi hangaiwa. Hangaiwa yakamira pamusoro muti yangu unotozoda kudai nemi. Hangaiwa dzinofamba kunotozoda kudai nemi. Kwirimba iyo. Nai tsitsi chichanetsa. Zvacho. Thank you 7 and 50 stars. Thank you 7 and 50 stars. Naimi. Chichiri kunetsa nai tsitsi. Tsitsi unenge wapinzwa dare kumba uku. Tsitsi. Zvitanguri tamira naye asikana. Ndikumuya ku live ndichiti Edda musikundi respond. Tisumbukuona isu. Ndatouya several times chingoti Ed. Aiwa inati hapana kana mutombokuona isationa. Hakuna mnatombokuona uko. Mambomuona ona ari kuti Ed.
Aiwa tsitsi ari muwabva ungaringa atanombomona zvichiwa hamuti ari kurequesta kupi because hatinamboiona request yakapa. Aiwazve zvonakidza akakwira pamuchiona madzimai katichitaura namadzimai vachitaura nemurume wavo nai muchionaka zvakanaka naka. Tsitsi haasi kuuya papo. Ndamuudza kuti ndiri kudzidziningirira tsitsika. But iya yapera zveya inotaridza kuti yapera kaiya. Ush. Hauna green button. Wauya usina green button. Ndakutazokuona wanga uri kuningikiri, wanga uri kuold life. Buda udzoke. Takuona. Buda udzoke. Buda udzoke. Inetwork yake manje. Ngabuda udzoke. Inetwork yake buda udzoke. Ngabuda udzoke. Papa atodzoka sina green button. Ngabuda adzoke. Handiti memuda kuona here madzimai mbomira izvozvo kana yazoramba kuzvino vanoita apa vanoita ko. Kana yaramba anoita ko. Adzoka. Ndoye kutanga ye. Haana green button. Adzoka. Ariba. Achindauya pasasa. Haana green button. Adzoka sina green button. Anomukura tana green button. Tsitsi Haana green button. Haana green button. Aidada kwira apa kakuti agota madzimai vaonekwe zvino haana green button. Ukabuda paFacebook tsitsi chibva watovhisa Facebook pama-minimized app handiti wototanga watoibvisa entirely obva watanga kunologa in pekutanga unosecha kuti Sismail's Diaries. Auya nayo ave naro green button. Ave naro. Takukuedha manje. Right. Zvaita meka shoti muri kubudisa mafesi kokoko. Right, zvaitaka. Right, madzimai mamuka here. I think you can swap unogara some uko. Madzimai ndokumbira muzogara padhuze neni panapa. Because you are the only person anofanira kubuda because notimva kuti mutaure nemurume. Pane vanhu vandinavo vari muno muSismail vekuchechi kwavo vana madzimai nana madzibaba vauya kuzonzwa nyaya iyi vari panapa. But ndavaudza kuti mutemo haubvumidze kuti tivabuditse pakamera. Munhu ari kudiwa pakamera muridzi wenyaya. Vanogona kubuda havo kana vachida hapana hapo mutemo unovamisa. Kana vachida kubuda havo vanobuda hapana chakaipa. Ko vane mhosva. Saka madzimai ndinavo panapa avo. Handisi kuti vari kuoneka here. Because mumba mandiri hamuna anhingirini. Light. Muri kuona here madzimai. Right, mamuka sei vanhu vekwamwari maprofita mapostori mamuka sei koko. Tamuka madzibaba isikuri sei koko tongoti tasangana nenhamo idzi dzadai kutiwira idzi dzeduwe zvongotenderera voswa maimvundisi chiwa kungotenderera nhaimi kungofuma achitenderera paindaneti maimvundisi zvinhu zvacho. But anyway zvinogadzirika hazvo. Regai tibate baba kuchiri kuseni tinze kuti zvakamira sei. Iwe fondera mudhara cha fondera madzibaba mufundisi. Fondera madzibaba. Fona kana panhamba yamaiguriya. Yamaiguri kuramba yavo ndo yatombovhuma so ndikutry. Fona nokuti yavo yoyo message yangu yapinda vatombondaira. Fondera ningikire. Fondera madzibaba. Hello.
Hello. Mamukazi. Mamuka sei madzibaba. Exactly paneno ndana ndokumbira muzokonera after 1 hour. 1 hour tizoigoni manje tatato 1 hour amugoni ungobva pane vanhu mbijana 1 hour tizokwanisi. Ndiri mukombi. Muri kuenda kwe 1 hour? Ndiri mukombi. Saka muri kuenda kunoita 1 hour? Ndozoona kutopfuura mutana nemaminutes. Ndikuenda kunonzi kuguruwe from Harare. 1 hour inotiremera manje because ini nditori kubva kubasa. Sana ndakutoti chega ndimbobva kubasa ndimbodai pana ndina madzimai venyu pano. Chatingotaurai muri kunzwika kana ikakatawo yakata tozoona tingadini. Handiti. Ngatitaurei. Mwana amuka sei nhasi? Ndiro ndiri kutofamba naye because ari serious ari kurwara zvakanyanya. Right. Madzimai ndofunga video makazoiona nditi. Kana ari kukwanisa kana kufa. Condition yake yakatooma. Manje muri kufamba naye sei? Anofamba hake. Ari? Muri kufamba naye sei? Ndichanyasokuti vaimotoya kufamba. Ari kufamba here kuti munogona kukwira naye munhingikiri mumota? Kufamba hafambi kana totaura kuti munhu agone kumira ega netsoka dzake ndakutendera foto rake kana vhidhiyo rake muboroni. Alright. Akatooma zvakanyanya. Alright. Maiwa hope kuti anopora. Ndakusenderai foto rake kana vhidhiyo rake ndakusenderai panamba dzake. Alright, pakanaka madzibaba. Madzimai madzibaba ava chitaurai namadzibaba mamiti madzibaba vasi kubatika madzibaba vari pava chitaurai namadzibaba imi. Hello. Madzimai ndiri madzimai chitaurai namadzibaba. Sisimeli, ndokumbirawo mutaure tiri pacall cause live iri kudo. Chitaurai ipa madzimai phone. Chipa phone. Madzibaba ndivari kutaura. Ngavataure. Alright. Ngavataure navo. Hello. Ndakumbira mutaure. Taurisai kwai ndokumbira mutaurise. Hello, Murise. Madam. Hello. Hello, Murise. Mute wadi. Ndiri right, Murise gogo. Ndiri right. Amuka sema. Mwana ari kurwara. Kana kitaura nyaya kuti mwana ari kurwara azvizive kuti ndingatsanangure sei. Mwana ari serious, mwana ari kurwara. Tiranyepere vanhu kana mwana achirwara ari kurwara. Kana makapinda vamwinawo panopana kuziva kuti condition yemwana yakaoma. Hazvizive kuti ndodii. Hello. Ndati mwana ari yakabatana. Aiwa ndazvinzwa. Asi dambudziko nderipi sairo dambudziko renyu nderipi? Dambudziko rangu madzibaba riri pakuti imi mamukwanisi kundibudira pachena. Ndiri munhu akararama nemi asina nhasi kusataura chokwadi hamusati makukwanisa. Hanzi taurai vanhu chokwadi madzimai. Hello. Hanzi namadzibaba taurai vanhu chokwadi. Inini chokwadi chandiri kutaura tiri kuti madzibaba nhauya tiri kupesana nawe nhauya kuti madzibaba havagoni kubuda pachena pazvinhu zvavanenge vachiita. Vakabva kunoku vaiti vari kuenda kuurwere hwemwana ende vaenda kuurwere hwemwana vari kunogara kwasekuru kukazunga kuguruve. Kuenda kwavakaita madzibaba havana kundioneka.
vakazondifonera kubasa kuti ndatova mumota ndakutoenda kuZimbabwe. Handikukwanisa kuziva sezvakambotaura kuti mandiri munenoi. Madzibaba zvanzina madzimai dambudziko. Regai ndikupirikire hanzi namadzimai dambudziko riripo nderekuti hamukwanise kundibudira pachena. Munenge muchinyepa makati muri kuenda kwasekuru kuGuruve asi hamuna kumbotaura pachena kuti kwamuri kuenda ndekupi uye zviri kufamba sei. Zvimwe handikazvinzwa here. Muri kundinzwa here? Makundinzwa here? Ndati muri kuti kudii? Hanzi namadzimai riripo nderekuti hamusokwanisa pachena. Makabva kuno muchiti muri kuenda kuGuruve kwasekuru asi iko zvino makabva mangoti hanzi itai zvamunenge mafunga madzimai. But nyaya ndiri kungotaura kuti ndiri kuurwere ndeurwere husiya handinotiwa rent vaudzenye kuti vari kuti rent 3 months rent nechikafu chevana hanzi nemwana uyu zvekare asiri kubatwa zvakanaka ndo dambudziko hurusa raita kuti vanhu vese vaungane pano. Nyaya yevana muri kuti chiinayo vhidhiyo ndakakutumirai nezuro makaiona here? Vhidhiyo andakatumira madeko makaiona here? mufoni mangu haina kupinda ndatoiona kubva kumasangano. Muri kuti chiinayo zvamakaiona madzibaba mwana achishungurudzika kudaro? Inoni yakafonzwa ipapo but ini dzangu hadzina hazvina kukufadzai? Ko nhau iri kutaura saka muchiri kuvada here? Makaona vhidhiyo muchiri kuvada here madzimai? Nokuti vabudirei pachena madzibaba kuti imi makadzokera kumhuri yenyu handitika ivo vatiwo vachingoitawo zvalife yavo madzimai. dambudziko ramaita hamuna kukwanisa kundipawo nguva sekukufukirai kwandaita tozotaura tiri panzvimbo yakasimuka. Alright, saka ngatitaurei nguva. Munenge makasunguka nguvai? Ndingasondagara. Munenge makasunguka mati 1 hour? Hai kubva from Guruve from Harare Guruve panoita munonyatsonziva kuziva kuparareba sei? Handinatsokupa ziva kuti pakareba sei, but maybe mukatiudza kuti zvinogona kuita kuti tinyatsonzwa nyaya sezvizere nokuti vana vanotogwa shuwa. Zvimwe zvacho hazisi kukunzwa aizopa turikira iko zvino tazvekuna nguvai iko zvino ziri kuma9 madzibaba. Saka ndikakufonerai kuma 11:30 dziri kuma 11 ndikakufonerai kuma 11:30 munenge masvika here? tatodi madzibaba ndati ndikafona na 11:30 munenge masvika here? Ndikafona na 11:30 munenge masvika here? handina zvandiri kunzwa. Ndati ndinofona na 11:30 munenge masvika ka? rega tinongofona 11:30 idzodzo kwai 3 hours hatidzokwanisi. Vadonhedze iwewe, vadonhedze koko. So toita isusuka madzimai vari panditi ndofunga imi panotori nenyaya hombe chainoda kuti tiitaugwe nezvayo pano padare panapa pane nyaya hombe ichokwadi pane nyaya hombe toda kuti dare tiongorore mudare kuti tofamba sei. Saka zvotoita ivo sezvo vari mukombiwo munongoziva pamwe manetwork chokwadi ekufamba anenge achivavhiringidza tochimira tochiva izvo zviri nguvai. Ini ndiri kufunga kuti uva kuGuruve kuti vari kunovatako nokuti taigona kuzo 10 time kuzvi4
dzedza 6 kuZimbabwe vanenge vaveko pamwe kuda tovafonera kuzvifo kukazunga kwavari kuenda kubati network zvamu chose kuti pari zvino mukatovapotsa vatoenda pamberi pana Mwari kana kuti pamberi pane mapostori nasisi vari pano pamene tumuchawana rini ati tinovatsvaga zvedu kuti vari kunovatako handiti manzwa mataurira vaita pamatanga kutaura navo aiwa isusu tiri kufona direct hatisi kufona neWhatsApp saka inopinda tiri kufona direct hatisi kufona neWhatsApp saka isusu inopinda kana iri direct call inopinda regai tione kuti ichapinda here nekuti kana vatoriko kana vatori kuchechi ukoko tinotogona kupedza kana mazuva tisina vabvira takataura navo aime muchifona neWhatsApp kaini isusu tiri kufona direct nekochai yeah tofona pane mukadzi wavo handiti vane mukadzi wavo here papapo tinofona pane mukadzi wavo vari kufamba nemukadzi wavo kane mwana vari vese vari vose handisi kuramba ndoreva kuti network dzinozosiyana kamukadzi unenge ane line riri pamwe inoichi remwe yakanaikoko kuti vane malaini akaita sei saka regai tizozama kufona regai tiite saizvozvo asi mahwavhu ndaona kuti mamavoice mamatove murudo mazvona kuti at least variko ka vatoisa message vaisa message madzibaba vaisa message mirai toni vaisa message mirai vaisa message hanzi ndiri mupublic transport sorry ndifonere ndaburuka vatoisa message handisi kuramba sesimele murudo shonje nawo ndavavoice renyira kuti muraitere mama ndikavoice kerafu makanzwaka nai vana madzibaba variko mapostori muri kuti kudiko nenyaya iyi ari kutenderera muri kuionawo sei iri kutenderera pasocial media iyi vana babvunzo vanzi muri kuionawo sei nyaya iri kutenderera baba Gideon madzibaba Gideon nyaya yekutenderera muri kuiona sei ndikutaura nandikozve neni makadi ndiripo makadiko ndiripo ndati munyaya muri kuiona seiko iyi nyaya yamupasta namai pasta ika iyi muri kuiona sei nhau iripo kuhwira shanje handiti ishanje chokwadi ichokwadi ichocho saka kuti wachizvitambira kuti kune mumwe baba vari kuno urwere kana kuti wafambira urwere hawachazvinzwisisa taura chokwadi madzibaba zveugwere uripo hazvozvo asi tiri kutadza kutambira madzimai ndechekuti baba vakadzokera kumukadzi wavo mukuru handi muri kuona ndo zvavatadza kutambira asi ndambovaudza kuseni ndikati handi makawana aripo here munhu ushu saka mungotora zvoti maiguru vangu varipo zvikanzi nenyaya yekuti vakambenge vaenda kunovitswa kumwe ndo zviri kundibata asi ndo zviripo izvozvo vatori vose bozoro ndakafona kuma10 havaidove vose mai vaitobika hatonga chakapedza kudlaira handizivi sa imi semadzipostori vangu vasina kukudza here kuti ndakudzokera kuna medem hapana zvakaiziva aiwa imi munozoti na10 o'clock vanenge vachizova vari mumba mwe chete vose saka ava vari kugwa shanje asi imi mandiri kuchechi kwenyu munoita vakadzi vaviri vatatu here chibatsirai kuti maimufundisi vahwisise hakusi kuti varambwa ka inyaya yechete kuti munga vachigamuchira kuti no chave 2 chete kana vachizogarisana vozvigamuchira because zvagara zviriko kwai vana vangu handizviriko zvimwe zvacho zvinodawo counseling handiti kuitira kuti munhu kana ane hasha zvinodawo counseling because munoziva kuti unoita nehasha wakatsamwa but after hasha dzapera unozorealiza kuti pane zvandaita izvi hazvina kunaka ndizvozvo hanzi vasenda message vasenda message madzibaba nzi ndokumbira mutifonere please musatore vana ndiri kuuya soon handina mwedzi ndabvako saka vataipa kazvitauriki pane mukadzi mukuru hani munoona saka madzibaba ndopavari kuita mistake apa hani munoona ndopavari kuita mistake havakwanisi kuti vabude pachena kune bhoti vakadzi muri
kuona pane mistake kamadzibaba izvo vaita zvokusenda message pane mukadzi uyo angachiita zvaunoda paanga iri pafoni iko zvino vakutaipa handitika vakuti ndinouya soon uyu kutaipa uyu haasi kuona kuti panyigwa kuti ndichauya soon muri kuona pari kuita problem problem ndikinzwa madzimai asi sekutaura kwamamboita paipa kuti zvakafanana nokuti munhu akafa nhasi handiti tinochema tinorwadziwa asi chinosara ndechekuti tichazonyaradzwa saka ndo zvakafanana neizvozvo izvi kana zvatoitika isituation yatoapo inoda kuti igamuchire then togara murunyararo ndizvozvo saka madzibaba vachibuda pachena regai ndivanyorere message ndichafona ndichafona kuma6 manheru vaisira message nokuti toda kuti isusu takuda kuti tichivabatsira kuti igadzirise vabude pachena handiti vose maigura apa mainini apa vochitaura pachena vakadzi ava vazive chokwadi so that vakasimuka vachidzokera South Africa handiti vanoziva kuti vaenda kuna mainini pavanodzokera kuZimbabwe mainini vazoti vari kuenda kuna maiguru handi munoona madzimai, the only thing that you can do panyaya iyi madzimai ndengokudza mwana mai vangu unofanirwa kutambira zviri paground because wakawana zviripo sisi handiti kutambira unotambira kuburikidza nomuoko agara newe pasi okutsanangurira madzimai madhezi andakataura navo vakati inini kusiya imba kwandanga ndakaita masecret madzibaba vane masecret madzibaba kana vazogona kutaura chokwadi chipare vachachigona asi kana vasati vagona kubudira mubamwe vavo pachena hapana kuti vachagona chipare sezvo zviri kuita izvi zvari kutaipa uye haana zvaari kunzwa kana kuri kutaura votaura mai vava vachinzwa sekunzwa kwandiri kuita ivo vachinzwa vachidayirawo sekudaro kwandiri kuita kuti vachakwanisa here kuzorega kudzoka kuna baba vemwana uya futi toramba tiri tiri pamwe chete nokuti kana zvakadai zvinourayisa madzibaba vanogona ndadzoka kumhuri izvo bamai vaya vachada futi kudi kugara neimwe mhuri bamai vaya vachada kudzoka futi kune varume vavo futi nyaya yekuti izvo zvinofanira kuti madzimai vokuti vabude pachena nyaya yekubudira pachena ndo yakanaka ndosaka ndati tinoda kuti tiunganidze mose vana madzibaba vanga vaita zvakanaka namadzibaba Gideon vanga vauyawo zvanga vachaita witness kuitira mangwana vobuda pachena vochesa kuvabvunza madzibaba chipane nyaya iri kuita panapa vakadzi varipo budai pachena vakadzi venyu kuti zvakati vobuda pachena handi muri kuona inini sisimeni kuzosvika ndarova mwana nhau yakaitika hanzi munifanira na 6 ikoko vaconfirm hanzi munifanire time iyoyo orit taura henyu kuti muzode madzibaba vakati kuvapostori mwana right apora titori pamasowa nemunhu paakabva pamasowa akabata fona vanhu vese vakatofara vakati chenji iri kunzi yavako kumwana vakauya kwandiri vakati madzimai mwana ava right chasara imari yekuti saka itai plani nokuti mukasaita plani chokwadi nhamo iri kuZimbabwe hapana munhu angandibatsira ndakagara sezvo ndisina kana nemari ndobva vagara futi ndobva vazonyora futi kugurupu hapana akavaatenda musi wavanyora uye vakazotogara unenge musi wechina takabva pemasowe Saturday Sunday vakazonyora futi musi wechina vakati vapostori condition iri kuno kumwana apora ava right kana kugurupu zviri kuapostori ndiri kutaura zvinhu zvinezvi vapostori vese vachinzwa haisi kuti mapuhwa kana kuti kudii ndobva vauya kwandiri vakati madzimai aiwa ndinokumbira unditumirewo mari unditumire mari ndikwanise kuuya nokuti unozviziva kuti musi wa27 ndine kwandinofanira kuti ndiende kwaunonyatsoziva senini ndichizviziva kuti vheri musi wa27 vane appointment yavainayo vanofanira kuti vaende madzibaba ndakanzwisisa ndatine mari yandandinayo ndikatotuma chete kuti ndikwereterewo mari kubasa kwavo saka madzibaba Gideon amchataura nezvava ndo vakauya kumadzibaba vanopinda mwanzi madzibaba Johani wekuti Twinge varipo panapa avana orenja ndo vakauya kuinbox kwangu vakati madzimai tirege kushungurudzika nenhau yekutumira madzibaba mari madzibaba Gideon vaita plan zvikanzi ndobva ndabvunza ngati ko imari vakati aiwa 1000 ndikati aiwa 1000 ndeyekuti abve muHarare kusvika kuBoda kuPretoria havana mari yemazuva saka baba Johani ndanzwa tsitsi mumwe wangu nokuti muri kusunga vanhu muno muPretoria
toyai mutore 300 yandinayo vakandotiti chokwadi ukasatondipa ndinopa 1 week ndinotakura futi amukuzvinzwa vari switch tani baba avo zvokuti kana mukaitirwa switch tani inini ipapo munobva mati zvangu zvaita ndobva ndatora mari iya ndobva ndapa baba Johani vakatoenda vakatonosenda madzibaba vasenderwa mari havana kuresponda kwaposta kuti mari vakaiona vakagara 2 days vasingabatiki online vari offline rechi 3 iri musi weSaturday ndopa vakati vapostori ndakaenda kukaroi kumasowe ndandi 7 days ndiri musango ndichitsanyira rwendo rwangu rwaonekwa rune mhiringa ndobva vanhu vese totoshamisika kuti posei nekuti vanga vatoti ndakatobata mabhegi vapostori izvezvi muchingoisa mari ndatova mbasi ndobva vauya futi kwandiri vakati imimi madzimai izvezvi uchitongoisa mari kana bhegi handitakure ndinotopinda mubhazi ndotodini ndotouya ini ndikati aiwaso mumwe wangu akauya titambure titichi tiri pamwe chete ende madzibaba akauya kuno kutaura chokwadi mhuri yavo mwana uyu ndiye ari kufamba namadzibaba mwana wanda kutaridzai uyo ndiye ari kufamba namadzibaba ndiye mwana ari kunzira madzibaba vakutondichanzi dema murini mwana akadai maimusiya here mwana uyu tasemuni zvakadita kana muhapwa make anorwara mwana uyu tasemuni ona icho kaita muhapwa anorwara mwana uyu anogwara zveshuwa aiwa ndazvinzwa kurwara anorwara zvake akatowanda mapikicha atumigwa panapa but mwana uyu anogwara ndochokwadi anogwara mwana unotomira mushi nderekare madzimai futi ndekudhara izvi nderekudhara ari kuchinhauya vaposi vakukuna ndiri kuzambia saka muda kuti akapora mafotos ekudhara zambia asi aizvo zvakatombomasenda sisiri mazambia mananikiri mafotos ese ndekuzambia ndekuzambia vakatombomasenda ndikamaona ndekuzambia asi aizvozvi vataure chokwadi madzibaba kochirumbowanetsa kuti vataure chokwadi chero iri nderekuzambia iro ndiri kuzambia mwana yanga ari muzambia madzimai papa vanyora kuti anzi mwana yakati chatirikisa ari kuzambia saka maduzu ari kuita mwana uyu izwai madzimai maduzu ari kuita maduzu ari kuita mwana uyu maduzu ari kuita mwana madzimai izvo zvinoenda zvichidzoka hanti mari maningikiri kuti mheno zvinoenda ndinga zvinoenda zvichidzoka I think sisimili ini handina kuramba kuti mwana wangu uyu ari kurwara ndikufira kana pavakasimuka panapa madzibaba vachienda ndaizviziva kuti vari kufambira nhau yeurwere handiti vakanditi aiwa ini namadzimai tiri kundosangana kwasekuru ndokwatiri kunogara tichirapisa mwana havana kubuda pachena kuti ivo vari kuenda mumba mamadzimai ndakagara almost 1 week ndobva ndakavabvunza sakati apa muri kupi vakati ndiri kuchinhoi vakangoti ndiri kuchinhoi havana kubvira vadayira zvimwe zvinhu kana kutaura zvimwe zvinhu kubva ipapo havana communication yavaita pavakazoita communication madzibaba ndepekuti ndiri kuda mari ndambopedza paya pekuti vakazoenda vakati ndanzi muteuro 7 days musi wekubva musi wesaturday kusvika friday tikazvitambira takapedza 2 days ndobva vaisa message kuvana vakati vana vangu mangwana ndiri kumuka ndichikwira yaiva musi wechitatu amini kana ndisingakanganisi vakati ndawacha asi kuri kunaya mwana ene imi maduzu ekuti mwana wekunge akatsva kudai china imi ndo zvavari kungoita vanoti ndo marwariro avo vana vacho neni handitombozvizivi newenyuwo kana vangu vanombozviita saka muri kuenda kuchipatara here inini vangu handisati ndambosvika mupastage right munoda tikuudzeyiwo chokwadi here makambotesisa vana ava here inini vangu vana vese vakatesta vari right vese hameno iyeye handizivi because ndinoona ameno handizivi hangu nokuti mwana uyu handiziviwo hangu I don't know guys ameno handizivi sisimile festibon yakafaine 12 years yairwara netson ndo marwariro aiita futi akatestiwa hapana chirwere chakabuda chirwere chaishaiko saka mwana uyu asati asvika pastage yaari vapostori vakati madzibaba sezvo kuno kuri kunowanikwa mari madii tatora mwana tiri kugona kugara mubhazi tamutora tauya naye auya kuno kuSouth Africa
zvese izvo zvavakakrasha vapostori vakanzvenga vapostori vakasimuka vakaenda. ndavati ndipewo pichara raizvozvi torai pichara papo mune mwana munditumire vari mumota mukombi ndizvinaita mukaziveka munhu kanonzi Kelvin akara tashamiswa takasazvitaura kupostori musatombovhunduke henyu kusvika henyu musata zvinhu zvakadaro tinototaura kana usingazivi kupostori havaende kuchipatara mamapostori aende kuchipatara wangu vamwe kune dzimwe postori dzekuti hadzitoende kuchipatara munhu anosvika pakutofa achingonzi muteuro isi chizati anochida mapiriti so ndo basa redu rekutaura sezvazviri mazana hakuna munhu anofa neHIV wangu hakuna munhu anofa neAIDS mazuva ano AIDS yanga iri yakudhara ndo yauraya vanhu vari kuzvarwa nechirwere vanhu vosvika 50-60 years nechirwere saka chinhu chave common chatekeshera munyika chinotofanirwa kutaura sezvazviri nekubatsira abiya edu vamwe vanenge vamwe vakakanganiswa nezvitendero izvi so tinotaura chokwadi sezvachiri handiti tinotaura chokwadi sezvachiri kuti vakwanise kubatsirikana so ivo madzaba ndativaudza kuti madzaba indai nemwana uyo kukaranda vasati vaita zvemiteuro nechika ngavamboenda nemwana uyo kukaranda handiona kukaranda vari kuti handina mari ndativanyorera misingati indai nemwana kukaranda zvikanzi madzibabaka hanzi ndiri mukombi iye ari kumashure kwanti vamboti agoni kugara oga kwana kumira saka kumashure anani ivo vari pai zvamadzibaba futi kuzambia yangu ari tirika live ndinoda kuti muzoona kuti madzimai pamunoona vachichema vantu vachizoita enga ndo life yamadzibaba pasiri kupai kuvanyera pafeshe chaipo chaipo ndona uiripo handisi kuvanyera havakwanisi kubuda pachena maronda ndomukuona ruoko idripi ranga rakaiswa mwana akasobuda kare mwedzi waperere first month yaJanuary ndopa akabuda muchipatara mwana maronda ekuchipatara kwaakanga ari kuZambia. Saka madzaba ari kundinyepera guys, madzaba ari kundinyepera because ndiri kuchindipa picture yemwana hanzi mwana akagara kumasure indigara kumbati vati mwana agoni kufamba. Madzaba vari kunyepa avo, vari kunyepa madzibaba vanyepa. Madzibaba vaiti hatisataure mukadzi wavo aripo, mukadzi wavo ari padhuze, saka ivo vari kuita zvokutaipa vachinditaipira kuti ndichadzokera kuSouth Africa ndichazodai. Havasi kuda kuti titaure feya nyaya iyi, mudzimai wavo ari padhuze. Ndosaka muchiona tichiti nhau yanhasi yaita zvakanaka vapostori vachinzwana kuti pamwe vaiti ndinovanyepera imimi sisimili muchinzwa munoti pamwe sei ndakazoita mistake yekurova mwana enka yekuti munhu akwanisi kubuda pachena zvakafanana kana kudzokerana kwavakaita namadzimai yanga isiri pressure yekuti ndingarwadziwa nokuti munhu wandakasvika aripo munhu wandisina kudisturba marriage yake kana kuti vakabude mumarriage ivo vega madzimai ndo vakabuda izvi ndo vega vadzoka saka ini handina need yekuti sei vadzoka kana kuti sei zvazodai handina basa nazvo asi madzibaba ngavakwanise kubudira madzimai pachena ini mondibudira pachena abarika rakaoma nekuti izvo zvakuisa izvi kama izvezvisimili vari kutonyeya madzimai nemi havana zvavari kunzwa madzimai kutaipa kwakasiyana nehaloya vanga vachiita netiweki yazobvepi madzimai kana kuri kuti vakutaipa handiti kana netiweki ichinaita nofankunetsa aiwa netiweki iripo zvayo kana mukombe handifungi kuti varimo havo mukombe havasi havo mukombe aiwa mukombe havamo havo netiweki iri kungongenga vari kungosenda pameseji tisimilire gaini kupe nhamba dzasekuru vavo vari muchinhoi pamwe zvingaita nane futi togodzi dii nhamba toti kudii kuna sekuru iyenye ndotoita network yamadzibaba iri kupinda uko saka sekuru tingagwati kudii regai timbotanga tamirira ivo madzibaba tozobata sekuru vacho kana tichida kutaura sekuru movabvunza sekuru ndoda chokwadi ndibudirei pachena vakamuringisa kusitorese kutauswa vari kuita vakatozviona kuti zvechipostori zvaramba muzambia kuna mapostori atitaura nezvachipatara vakaenda kuzambia vanga vari kuchipatara zvokureva kuti tozama kuda kuisa kuti kutoti nemapostori vanotoenda kuchipatara vachinotorawo mapiriti aiwa ndizvozvo postori chavo
All right. Mwana akaiswa kunyika vaita kuti ararama kuti munhu kusatamusitawo akamuendesa kuzambia ararama ari kuchipatara kwete musango kuchikoro kupostal. All right. Aiwa handiti kumuzati kune dzimwe posta dzisingabvumi kuti vanhu vaende kuchipatara anomuziya. Aiwa yedu sisimili inobvuma zvese kana mafamily planning kuti kuita vanhu kuti zvauriwo ndopada tisingashinodi ipapo. Aiwa tinoona mafamily planning vanototiperekedza kuchipatara kwacho kana zuva rasvika. All right. Saka hazvire kuti namadzibaba sisimili hazvire kuti kurarama kwandinoita namadzibaba tinorarama tichimarana kana kuti kudii tinotorarama mune zvakatonaka zvokuti zvikutoshamisa kana ivo ndikutovashamisa kuti apa chambovaremera kuti retaure chokwadi chii. Nazoona kuti sei vaiti kana vakabva kuno kuvana nehembe dzakawanda vaakudzoka vanodzoka vane trouser 1 nehembe 1 ndovabvunza kuti ko zvimwe zviri kupi zvonzi zvabiwa nevapostori. vanenge vasiya kumba vane vasiya kuya masowa apera vopedza 3 days vasipo muri kupi kuti ndiri kwababa mutumwa wokonifema futi vokanganwa voti ndinoda kwabright wokonifema futi voti ndiri kuchinhoyi ndoti ko vana vari kuchema ndevani nokuti kwabright hakuna mucheche voti ndiri kuchinhoyi. Saka pari trick. Kunyange madzimai vakadzoka zvavo ngavadzoke nemufaro muimba iyi asi kuti nhau iripo chakambobudira chichi hachina kupera kuti nanhasi muchiri kuchiona chiri kutovatacha pavari ipapo hachina kana mbochikinyika chichiripo kana hama dzavo hama yavo yandiitisira meseji izvezvi ikati tatomukonewa nesu kuti zvakana hama yavo 1 inoziva kuti vari kupi hapana vana vamai vavo vese varipo 5 hapana vanhu vana ruziva kuti madzibaba vari kupi vari kumukadzi hamuna kuvaudza vanaudza uriko iye andikuvaudza nembeye muridzo yehama. Pakaipa. Saka the only way atinaye kutongozomirira madzibaba totoita zve6 totongofona 6 but ndiri kutoona futi 6 mukadzi uyu vanenge vanaye hapadariki foni zvekumhanya isimai ndo patoda kutovadzwa tovadavire kuti muwane mukubudigwa pachena kwacho handitika muwane kuwirirana muwane kugarisana because iyi mukaramba muine enga achingochita mwana anowane kurokwa hazvizoiti. Sisimili pakadai hapachagarisani nokuti vatondinyorera meseji vakati ndabuda mauri saka fungiita zvavafunga. Vakunyorera meseji? Iri nemapa. Yauya rini? Vati ndasarenda vana vatombobvira vataura zvekuuya totitengesa bhasikoro otengesa dza. Bhasikoro ndotengesera hani January kumwe. Yauya izvozvi meseji? Ani muri kuona madzibaba vari kudla both sides guys. Madzibaba vari kurova kwese. Vari kurova kwese madzibaba. Yakanzi chive ndiverenga itiwe tsitsi. Tinzwe message yacho. Kabwezi mtumengwa unoziva zvinoitika kamadzimai. Murume nemukadzi vanotsausana. Ani muzviziva zvekutoudzana rabishi but kusera mangwana vanenge vadzokerana. Makaunganidza vanhu vese vari muno Sisimeli Lumba mandiri mune vakadzi vakuru nevarume vakuru. Varume vane ndebvu vari muno vandinavo dzakachena kuti mbu. Endi varume vakuru Sisimeli vandigere navo muno ndiri kutonzwa kunyara izvezvi. Vasandatobvisa kumeso. Vasimudzwa. Mune vakadzi mune 1 2 vana amai 3 kune vamwe futi uko. Panze kune 8 here then vari mukati munomba tiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 mune vanhu vakuru munomu vanopinda chechi yavo madzibaba vanoreva vari vanopinda vese chechi kana vana vesangano vanoti handizvosi zvigaro zvavo but dai mamuri umwe munhu musarara ndozati makaneta mabva kushift mabatsira amai ava nemurume wavo nyaya iyi yapera because situation yatakatarisana mumba mandigere muno haina kumira zvakanaka. Saka handizive kuti vana baba vandigere navo munomu ndiri kukumbirawo kuti ndikupei foni haisi live motaurawo vanhu vakateerera kuti vobatsirikana sei. Ndimi munoziva madzibaba sevanhu vechirume ndizvo handiti vana madzimai namadzibaba ndimi munoziva umwe wenyu semunhu wechirume panyaya iyo iripo iyi kuti zvinogona kuvaremera uzati nevakei nokuti uyu ndimufundisi wavo andiona ava vana vesangano saka kubatsira yamungavapa vese nokuti maimfundo vatonzi vatengese bhasikoro
kuti vakwanise kutenga atengese bhasikoro. Vanhu vari palive vari kunyepera vanhu palive kuti ndifonerei na6 kumukadzi wotitengesa bhasikoro. Hanzi inzwai sori madzibaba sori ndakuinterrupt. Hanzi nemeseji iri pano handiti ka chindisiya ndakadaro alright ndizvo ka wakaoma ndasarenda ndiri kuita sei hanzi chiyabvayo ndoda mameseji amadzibaba. Hanzi amai Eunice mashaya echokwadi vana avo vakatorwa hamuzovawana musadaro. Zvakaoma. Saka chanetsa handiti kurova kwawaita mwana here wanga washayei. Then madzimai vakati hapana chakaipa buda pachena. Kukanzi namadzibaba chekuti kudiko chokwadi chauri kuda ndechei kusvika pakuda kutoresa vana chokwadi munhu kukanzi handina kana mwedzi ndabva ikoko wakaoma. Hanzi kuitwa kadzokerana maidivo vanyora hanzi kuti wakadzokerana S9 izvozvo zvapinda paki mitro yamadzibaba after madzimai vabvunza kuti wakadzokerana nemudzimai wako wekutanga kukanzi izvozvo zvapinda papi. Hanzi makagonerwa kuma10 muri mese ndimadzimai ava makafonerwa ati panzi makagonerwa paita mistake yetyping error. Hanzi panhau iyi bvunza akakuudza ndimadzibaba asi moyo wako kusvika pakuda kusiya vana kuwelfare uchazovawana kupi asi wakaoma hapana mwedzi ndabvako pekuti tengesa bhasikoro handisopaone blogana mazima homopota muchiblogana. Saka madzibaba kumukadzi wavo uyu ari kuno havasi kubuda pachena sezvaari kungotaura sisimeli kuti havasi kubuda pachena kuti ndiri kuda nezvako kana kuti ndakadzokera nemukadzi wangu. Saka indoda kumubvudza wangu ndokutanga 1. Saka pachekutanga tiri kuti isusu vazaba vari kunyepera kuti mwana ari kurwara. Kuti vazaba vari kunyepera kuti mwana ari kurwara. Regai ndipiwe imwe meseji iri kuna vamwe madzimai ekunzi ngavatengese bhasikoro vatengesadza. Madzibaba idhirama chero. Aiwa but ngataureiwo chokwadi madzibaba havasi dhirama handiti vari kumwana ari kurwara totiisa kunyepa here kuti mwana ari kurwara. Ngavatipewo macurrent photos vari kungotenderedza masame picture iwayo chero kuvanhu vekuchechi ekuzambia ndo ari kungopiwa vanhu vese aizvezvo havasi kuda. Saka vari kumalavington kumudzimai wavo vari kumalavington. Meseji yebhasikoro yabuda. Tengesai veduwe ndakaramba here tengesai bhasikoro ko kungoda kundipa mhosva ndokudii kondishini yemwana haichaita kuti akwireko kana ndiri mutadzi wako nguva nenguva ndingadini. Tengesai bhasikoro muwane chikafu. Ini mhosva yangu bhasikoro racho ndaripinimedza hanzi inonzi chiye kudhara anonzi machii emutandaya hanzi tupai roja mari imari bhasikoro rero hanzi handizere madzimai hanzi tengesai bhasikoro muwane chikafu. Ini mhosva yangu neweka yakaoma shuwa hapana pandakakugonera dai waiona zviri kuno hawaidaro waita basa. Mwana acharwari ndivo mwana acharwari the man ari kudya kwese ari kuda kudya kwese murume uchu kurwara kwemwana handifungi kuti acharwara zvekwamwari chaiko. Meseji yebhasikoro ratedzaiva nemadzibaba kunozonzi tiri kuita hanzi saka madzibaba vakaudza mukadzi kuti tengesa bhasikoro. Bhasikoro racho inhandizeye mabhasikoro kuti rinonzi chini yava nemadzibaba Black Horse remutandariya ekudhara aidhiraivha nasekuru dokumalawi i2 pipe hanzi i2 pipe sisimeri 2 pipe ndochii tipewo bhasikoro racho toni riri kunzi ritengeswa toresa pamaketi kapafacebook ritengwe handikachandonotengesa munhu kuti mari kukura pachachofu inotupa ibhire rabuda mustaira zvamadzimai handi baba vatotengesai bhasikoro ndokiripo imi mototora bhasikoro weswa pamaketi rotengwa
So nyaya iripo ndeyekuti sisimeli pakonti nana baba vari pano ndoda kukumbirawo kuti ndipe vamwe madzibaba vari pano vechikuru mutaure navo vanhu vari muno vatovinga meeting iyoyi kuti vanzwe kuti zvii zviri kuitika saka regai ndivatambidze foni munzwewo pfungwa dzavo semunhu mukuru watigere naye mukati meimba inoi vapenyu aiwa imimi ndimandoda kuzotaura ndimadzibaba gejo vanotaura imimi taura zviri padumfundurenyu madzibaba ndikwanise kuenda hangu inini chaipo sezvikwanisi kukongeya 6 madzibaba makadii takutotemba kuti imi mugadzise imba iyi kamadzibaba makadiiko zvenyu tiripo zvakangooma zviri kuitika muchechi umu vakuru vechechi apa saka nhasi zvo toda kutoti mugadzirise nyaya idzi kamuri imi vanhu zvona ndituti muchadzita sei zvava kutoti vanhu vatengesarane mabhasikoro kudai makadi yenyu madzimai tiripo makadi yenyu madzibaba handina kuhwisisa pamataura kuti tikati nhaurwa iyo taurika apa yamai mufundisi nababa mufundisi imi ndimi munavo kuchechi zvino vanobatsirika sei pamwe ndimi munogona kuvabatsira kakuti amen nokuti izvi zvakudzara zvokuti chitengesa bhasikoro urarame umwe woti ita zvauri kuita zvinozobuda here right zviri kunzvika ndofarira hangu kuti mambotaura nyaya yekuti murudo munotsamusana anenge ari mashoko ekutsamusana murudo vanhu vanodanana apo vanowirirana asi kutsamwisana umwe neumwe unotaura zvaanogona kutaura zvinogona kuwedzera mumwe kutsamwa saka taura henyu ndanichida kungowedzera kuti saka zvinogona kungoitika kungoti kana uchinge watsamusanawo nemumwe wako ungogona kumuudza kungoti hawagara iwe uri rombe but urombe hunenge husipo ndonatso kuti imi madzibaba kana muine mudzimai wenyuka ikoko mudzimai wenyu ngaambogara pasina madzimai ava namai mufundisi ambotiraya kutaura navo nokuti kereke yenyu inoita vakadzi chero 3 iyo zvinogada kudai nchikujoinayo kuti mukadzi wenyu we3 dandi wechina hameno hapana anombondirambidza tinotongouya saka problem ndeyekuti madzimai vari kuda kuita selfish kuti vagare vari one ani munoona kuti vaite ivo voga asi vachiziva kuti chechinogona kubvumidza vamwe vanhu ndozviri kuita kuti vanetsa nemba mavo izvi dei vakurumidza kuti vagamuchire kuti kuna mai guru variko ndonatsa kuti zvanga chifamba zvakanaka zvino pakuda kuti munhu anovaudza kuti vagamuchire kuti no gamuchirai kuti patove namai guru vatovei mumupicture because imimi chero muri murume mutonyatsozvona zvatikonawo pano kuti mai guru vanitori namufundisi izvozvo imhuri yavo vakaenda kumhuri yavo ndouchokwadi izvozvo tinogona kuzviona kudurikidza nematauriro amunenge muchiita henyu asi tanga tisati tazviona plus nyaya yekuti muti pavakadzi vakawanda zvisina basa zvokuti munhu unopinda chechipi kana kuti unoita nezvei munhurume hake unogona kungozoitawo hake vakadzi vaviri kana umwe chete kana wazvifarira kana usina kuzvifarirawo hazvo hauzviiti zvisina hazvo basa nechechi asi zvekutiwo madzimai vanofanirwa kugarawo nemamwe madzimaiwo vachikurukurawo vachitaridziwawo vachiudziwawo zviri pagiraundi izvo zvose kutaura kwamaita chokwadi kanseri inenge ichingotodiwa kuti vahwisise kuzvigamuchira because ndokwavanotori ikoko kana sekutaurwa kwazviri kungoita haikona kwazviri kutoitwa muri kutozviona nemi mungati kuti wazviri kuita ima muri kutozviona mukutozviona wani kuti handi muri kwachiti ndine mwana zuro ndakafona ini kuma10 tikatofona panhamba dzemudzimai notati dzavo dzanga singapindi akangototi tangotofanira katodotaurawo ndimai mufundisi akati todotaura namamufundisi achibva tovati ndifoni yenyu achitovagamidza foni ndiri kuzvinzwa handisi kunyatsa kuzviona because inini handiti ndinoziva kuti vakandioneka vachiti vari kuenda kuurwere nemwana kunorwara mwana saka zvokuti mwana una mai vake izvo ndozviziva saka hapana pavangatakura mwana vachienda kuchipatara vachisiya mai zvokuti vari kudanana kana kuti havadanani hangu handidi kureva nhema izvozvo handizvizivi ini ndoziva vachirapisa mwana
zvekuzoti vadanana vazofonerwa kuma10 vakadavira foni izvo zvangova zvongoti ini ndogona kuzvigamuchira because ndichiti ava vaende havo kumukadzi wavo asi mwana ari kurwara. Aiwa tikuzvinzwisisa aiwa saka tozongoti hedu madzimai amene madzimai ari kuchichazobatsirana namai mufundisi kutaura navo kuti vacounseling zvavo whatever zvichazoitika kuti vagare vachingori prepared nokuti vakasa kanseliwa futi murume akadzoka vanozvika chinesanazve zvonetsa futi saka zvaakuda kuti ivo vaitwe counseling yacho chero chizovabata madzimai havasi kuzombotaura chokwadi ndochokwadi chiripo. Ipapo munotaura chokwadi kuti vanogona kusataura chokwadi nokuti chokwadi chinonetsawo kuti vataure bhozi iko zvino izvi handiti inyaya yekuti munhu anenge achinzi taura pamwe ane nzira dzaanga achida kuzama kuzotaura nadzo asi munenge mogona kuona sekutoti pamwe anonoka because nyaya inenge yazoitika inenge yakuti dai akataura zuro but iye handiti kana munhu achida kuita chipare une nzira yaanotaura nayo asi handisi kutsigira ini kuti vaite chipare kana kuti vachaita chipare but ndiri kuti inini kutaura ava vasati vataura pamwe vanga vachitaura kana vane chipare. Right, saka imwe nyaya toda kukomekedza futi ndeyekuti muvaudze nyaya yekurova mwana because iyo ndo nyaya iri kunetsa manje, nyaya yekurova mwana. Iyo shuwa ndo yatadai kudai so kuti tinyatsokuda kuti tirwisisewo kuti shuwa nesuwo tichivazorawo kuti aiwa mwana kana uchimurova hakuna mwana asingatadzi naivo vanenge vataridza kuti vazvinzwisisa kuti shuwa dzanga dziri nhau dzekutsamwa saka mukutsamwa muya kana uchisangana munoziva kuti kusanganisa rudo nekutsamwa zvinhu izvozvo zvinowedzera kutsamwa zvokusvikira chero kudzopedzisira ndosaka muchiona mudzimba muya muchitenga TV rutatu mukadzi anenge atoputsa TV iyai nenyaya yekuti anenge angohwa kuti kwanzi murume uya zvisaka kutsamwa kumwe kwacho vamwe vanogona kutadza kukontrola. Yeah, but atidi azvikodzeri kuti vapedzere shungu pamwana obva vabudisa mashuku ekuti ndoda kutokusira ipoison iwaye mashuku akavhundutsa akatifundisa zvisingaiti. Chokwadi chaicho ndosaka tiripo nesuwo tiripo pakutotiwo titaure navo kuti aiwa kutsamwa tinokuona asi dambudziko ramakazoita shuwa mwana vana vose vari kurohwa mudzimba umu asi mashoko amakazotaura ekuisira mwana poison nekuzotukirira zvakawanda zvakadaro zvinhu zvakatozogomarara dei makatsamwa henyu mukaranga mwana wenyu mumba menyu mukambotosiya zvakadaro kana nesuwo dei tisiriwo pano kana imiwo dei muri pamusiri pamuri navo nhasi. Apa chingori nyaya yekuti mwana akumbira ndokumbirawo chikafu ndokunzwa nzara. Anogona kudero akumbira chikafu kuti ari kunzwa nzara but vanenge gona kudero ivo vanga vagara vane enga yavo obvious nababa vakadavirawo zvavakadavira ivo vakadavirawo zvavakadavira vakasanganidzana nehasha dzose mwana akabva abvunza chikafu ndo panozo BP inokwira chero nemo munogona kuzviita ndizvozvo asi inangu handizoudza hangu mwana ndoda kukusira poison. Handiti kutsamwa kufanani handiti umwe nomwe ane nzira yaanongogona kutsamwa nayo. Aiwa iri kuti matsamwire iwaya muda kujustify iwaya ndio anoita kuti tizotora vana iwaya handimazviona iwayo ndiri kuzama kureva kuti kana newewo munhu unogona kuzviita but zvinoda kutsiurika. Ndizvozvo handiti kana munhu izvo zvindavaudza kuti ngavakumbire ruregerero kuruzhinji rweZimbabwe hamusati maita vhidhiyo ndavaudza kuti ngavaite vhidhiyo vakumbire ruregerero nokuti kune timu ramuka uko riri kuadvocata kuti ngavasungwe chero zvikaita sei mai ava ngavasungwe muri kuona ndavaudza ngatitai vhidhiyo mukumbire ruregerero kwana Zimbabwe uko kuti vedu wenda akatadza ndoziva because vanorohwa vachifamba muroad time chavanongokara kana varohwa kana kudigwa acid nenyaya yevhidhiyo irori. Ichokwadi kana nesuwo tati chitozvitaura saizvozvo kuti aiwa nyaya yakadai so yapinda panyaya dzakaoma zvikuru sei inyaya yekuti munhu unofanirwa kukumbira ruregerero runova ruregerero rwepasi pemoyo kuti hazvizodzokesi tiiti ichokwadi saka
naivo vanozvigamuchira vosokutaura kwavo handiti handisi mumwoyo mavo ndiri kunze kwavanobudisa mashoko vari kukumbirawo ruregerero vava vachikumbirawo ruregerero ngavakumbire kuvana vezimbabwe nokuti vakakumbira kwamuri nesu isu tinovaregerera asi pavanenge vachienda kuShoprite uko vanongoonekwa ne1 munobva uchivakuwadzwa ichokwadi apa handiti apa mamuchichiri kutaura neni kana ndapedza hangu ndodzosera foni kuvaridzi ivo ndovanozoziva kuti vanoisa vhidhiyo sei vanozodii isusu kata tachemberawo hatichazivi kuti mafoni aiko zvino anoshanda sei ane machembera evoice renyu madzabari changere chinhu chidiki wani ndo zvinozoita kakuti muti vana madzibaba vanoita vakadzi vakawanda matori chiva muricho ndari chiva chiwa aiwa indari chiva hangu handi kunyepa madzibaba kana iri mhosva hangu ndingovhera ndatongoziva kuti ndatibatwa hangu nemhosva because voice ndari chiva irori zvisingatoiti papa musawara ndatovapa nhamba dzavo handifoni iyoyi ndatovapa nhamba dzavo aiwa ndinouya zvangu kana madzimai varipo madzimai muzive kuti tiri kuzogarisana ikoko tinogarisana ikoko kana kuti munouya kuno kutogarisana hamungaiti baba vane voice rakanaka kudai kuita voice rakanaka kudai so iri kana aiwa tinotenda sorry toda kungodzokera hedu panyaya zvishoma handiti tinomboseka-seka todzokera munyaya inyaya hayo yokungotiwo network ndodzangorambawo nekuti hatizozivi saka tinenge tongozofungawo kuti isusu mukuru wedu watiri kutaura nezvake zvechokwadi chaizvo handisi kuti ndiri kusaiti utsotsi handina kuuona asi kuti problem yatakaita handiti ndeyekuti pavakainda hatina kukwanisa kutaura navo kuti vati pavanenge vari ikoko vatikwanise kutipawo mafoto ekuchinja kwezvinhu nekuwedzera kwezvinhu muri kuhwisisa saka ndo patiriwo isusu kuti nesuwo futiwo takangodiniwo takangoputikawo tikatadzawo kutaurawo navo kuti vatitorerewo mafoto isusu zvekuti vaizoona mwana vachizonorara kupi kana kuti vachiswera kupi isusu chinangwa chiri chachiri chekuraramisa mwana ndizvozvo aiwa ndizvozvo saka taakuvapa foni kuti vakumbire ruregerero sekutaurwa kwamuri kuitawo mukati meruzhinji. Alright. Hello, Sismele. Hello. Ndofunga chinze tagutikana ere vanhu vari muno mumba nenyaya iyi ndisati ndadzima hangu foni yangu. Indati vaite video riende kuZimbabwe, video ribude out there vakumbire regerero vakabata mwana wavo vachinai naiti mundu kunyepa vobata mwana wavo kumbira regerero vedu veruzhinji rweZimbabwe ndini mai vemwana uyu wevidhiyo ndadzoka vedu wenda kanganisa ndakarova mwana handiti ndakarova mwana ma apasina alright video vanhu vari munomu vachanzi video vanotora taida kumbopa vamwe mukana saka vati vese vava right pakutaura vagutsikana nezvavanga muchitaura navo so tichazopa madzimai foni kuti vaite video vachitaura vachitaurawo paruzhinji vachikumbirawo ruregerero zvotoda video pana panogona kuka bati video riri kutenderera kunze uko saka vakaunza video rinongotenderera kuti sematenderero akaita irori vachikumbira regerero simple saka regai ndivape foni varekodhe vabatire foni chivarekodha kudai vachitaura and then handizi kundai handi chiripo here kai mari yakanzi navayanga atengere vana mwana yeyuyo wokukandikwa manhuchu chikafu ubva wangoenda nosiya utenge chikafu chacho uvasire ipapo asi uri padhuze nempamashopu padhuze neshoprite here vana any shop box aShoprite tokwira kuenda kuShoprite akusikuri tokwira kuenda kuShoprite noti pane mari yacho neiripo iri muFNB here mari yacho aiwa anotongo kuti namuti anokuzi manje ndofunga pamwe chiro chinoti pamwe achakutumira pamwe nemukuru manje iri kuShoprite inotora mukuru iri kwakaShoprite inotora mukuru utenge chikafu iwewo woenda unotenga chikafu chachona chikafu chemwana mapotato emwana chichi ameno zvachatenga wosiya ipapo chikafu chemwana alright regai ndiningirine kana mungopai kundai madetails acho oisa handine namba dzakundai ingosendera kundai wacho
All right. Shumbresi musadaro Shumbresi mari haisi yedu and don't say that you are an admin and atina zvotokwanisa kuita mari iyi yabuda muhomwe memu one of the diaries and tikaramba tongodzokorodza toita kunge takuita vanhu vegodoti zvine ropa zvakazodai ati we cannot control and we cannot choose kuti naiwe idai and hatikwanisi kuti tirambe takaibatirira because haisi yedu and yaya taramba zvokumusha tikati ngaitengerwe mwana uyu vana vachikafu saka vari kufanira kutengerwa chikafu chacho anditimaona chete saka tikaramba tongotaura tichiti zvikazodai takuita kunge tukomplena nemari isiri yedu it's not our money ani muri kuona so let it be zvataurwa kunzi ngaitenge chikafu chemwana hatikwanisi kuti tizodii kana kuti tidini azvinzwisisa here madzimai kuti hanzi mari iripo ngaitengerwe vana chikafu iwewe maita ndokusiya watenga chikafu chachona tiri chikafu chevana vacho ndichechikunzi ndechechi vanhu vakati vakatika ivo vakaisa mari vakati ngati ngakutengerwe mwana iyeyuyo chikafu angachirowerwa manhuchu ngaatengerwe chikafu of which we cannot dispute hatikwanisi kuramba isi yedu yanzi saka tinongoenda kunotenga inongonotenga chikafu chacho iyoyo. Alright. Saka ufanira kundandamisira message asi kubata phone yake. Chikafu maya ivava vanozochidyiwa kwaide matenga matoys isusu atite pfungwa dzedu maichaks tiri kuita zvatiri kuudzwa nemuridzi wemari zvakataurwa nemuridzi wemari zvakataurwa nemuridzi haisi yedu handitika zvakataurwa nemunhu akabvisa mari iyoyo ndozvatinoteedzera we don't do it zvamuri kuda imimi nokuti imi hamusiri makabvisa mari munhu akabvisa mari akatoita nditori nemameseji chaiwo akatonyetsonyora ari mameseji saka ndidini anenge akatarisa aripo ivava ndodini kunde akasvinura here iko zvine zvakamuka here anga aripo pakuningi apa anokwanisa kupenga but ari kupengera the wrong people guys ndopandiri kumustopa ipapo because kutaura izvozvo ari kutaura kwandiri inini as if it's my money. You see, it's not my money. Zvino angatengerwa toi pasina chikafu chacho here. I know you people are angry but vanhu vakatsamwa neyevidhio iyi kutaura chokwadi ndosaka ndambotaura hangu zvoti ngawaite vhidhio vanhu vakatsamwa muri kuona kuti iyoyi mari tomutsa hondo mari iyoyi patora yakabviswa nomwe wedu mayava ngavasapiwa ndozvikutaura of which ina handina control handimaona handina control because mari yacho haina kubva muhomwe mangu handi muri kuona saka ndopari kundisungawo ipapo ndopari kundisunga manyoni Shumbresi ndiadmin vepano Shumbresi is an admin atori kuleadership so anenge asikafanira kuti aonekwe macomments akadaro because macomments iwayo anozotenderera makunotaura nezvawo kuseri uko saka inini sasisi sake nditomusurira ipo pano paanyorera pacho handiona Shumbresi ndiadmin panapo ileadership not just admin ileadership hanzi I texted you one saka inini ndinooma kuti tsapa tight manje dei yanga rimwe ndodini what can I do vanhu vari kupenga vanhu vari kuvava so handichazivi kuti nenyaya yevhidhio iyoyo varoti ngavasungwe handimaona ngavasungwe mwana iye asara chitengo chikafu ichoyo vaenda kujeri nokuti hanzi nokuti hanzi apa tiri kuita kunge tiri kubhadharai kuti makaita mwana abuse of course I kind of feel that way as well but munhu akabvisa mari wacho ndozvaari kutaura saka ndodini ndo pacho vari kuti ndatoepa inini am now caught in between handimaona if it was up to me I was just going to make a decision but now my hands are tied because zvechokwadi tinotofila kunge tiri kuvabhadhara kuti makarova mwana ende zvechokwadi kuzimbabwe tave nembiri yekurewardha vanhu zvinhu zvisina basa handimaona tinorewardha vanhu zvisina nebasa rese we reward them vana bhaibhit uko handimaona nhasi tiri pane nyaya yeabuse but ndodini ndikutoshawa ndodini Hey.
alright zvotaura nakundai ndatodosa kati ndandavaudza kati itai vhidhiyo handimaona ndachizama kuvabatsa itai vhidhiyo toritenderedza the same way yavakaita ivo havafangi kuudzigwa mani vangafangi kufunga nhasi vangade vamufuma vakati kumbira regero dhara because inogona kusaperera handimaona tiri kutaura panapa tiri how many awi panapa tiri 1600 handimaona vanhu vari panapa vakateerera dhisi nyaya muri kuona so vanhu vese vari kupenga mucomment section umu handimazviona so haipereri ipapa vanongoti vachifamba zvandataura zvezvo ndozvito dangerous manje vachifamba kare vari kungonzi mai vaya vanodzika mwana kutengesa zvinhu zvavo zvekuzimbabwe vanodigwa acid vakadzoka vadlika fesese nenyaya yevhidhiyo. I've seen it happening so many times kuSAU kwama-actors mahombe achiatakwa nevanhu kunzi wakakisa munhu munhingiri kwatiri kutamba nhingiri zvekuacta chaiko kwokuzoti izvi zviri reality izvi ndandavaudza kati itai vhidhiyo ritenderere vakumbire regero from the bottom of her heart but vari more concerned nenyaya yemurume wavo madzibaba than nyaya iri kutenderera iyi. Iyi nyaya yatenderera manje ine danger manje because inogona kuvakuvadzisa. Ngavaite vhidhiyo asi hatisi kuvamanikidza kundai ndofunga kuti arikutaura neikoko enda uno ndavaudza kuseni kati itai vhidhiyo because ndaizati vhidhiyo vanhu vakazoonawo vhidhiyo vanoona kuti amai vari very remorse nezvavakaita hanimaona so ivo vari kunyanya kuita kukoshesa iyi yekwamadzibaba kudarika yemwana ofuti ndo nyaya yatonywa ivhina namadzibaba vari mubombo iri kupisa nyaya iyi hanimaona iri kupisa zvemachokwadi kwete zvokunyepa vanokuvadzwa. Alright, Sismeli, regai ndishandise foni iyo iyi vaite kana mutora nevhidhiyo renyu here nefoni yenyu. Unovatora iwe nefoni yako watora nevhidhiyo iyoyo amen. Ndokutora nefoni yangu. Saka regai ndivatore nefoni yangu Sismeli, I'll get back to you. Chekuita chako hatina hedu kuti ngadededa it was up alright iribo katako. Ndivatora. If it was up to me, guys, I was not going to give her anything. There's no makanzo nchitaura kuti pane hedu mari satina hedu mari makanzo taitotora hedu pachikuru but pane munhu akanga ari papane akaramba achitsikirira muripo ini achitsikira futi 2 vana i2 vakati ndikatodzisa vaingati guys saka tiri kubhadhara kuti vaende kunoputsa imba yemunhu here kuvapa mari akati kana mari iyo ngaitenge chikafu chemwana anga achitorowerwa manhuchu ngaitengwe chikafu akaisa futi message later akati chikafu ngachitengwe ndichati kudi ndikatotaura kuti tine vamwe moda kutorwarirwa nemwana atori muchipatara vakanzi vanhu makandiginwa ndichitaura point iyoyo ndikati pane umwe atogwarwa nemwana varidze mari vakati ngaitenge chikafu ini ndoita zvine zvotogwana varidze mari haisi yangu ka haisi yangu ndimaona saka ndoshiya kuti ndodini ndosaka ndamboti kundai achanonditenga chiko zvinhu zvevana ndinotengeiko zvinhu zvemwana zvokuti havadli mai avo angatengei madhanoni akatenga akawanda vasina firiji vanozoisa pai anokanganisika zvinhu zvacho. Ndoshiya kuti ndodini kuva mari hazviiti zvotange tiri kuvariwadha zvichiwa kuti vakarova mwana hanimona zvanga zvisingaiti pati mari chaisi yedu ndodini chatozivo ndashiya ndodini ndoramba ndakaibatira ndoti vanhu varamba kuti timupe torega kuvo ndongoti aripiko wemuridzi wacho wemari tomudza kuti vanhu varamba 120 mari yakabhedzwa navanhu makabhedhera 20 makaisa 100 2000 something ndoti kudiko zvodiko ndovaonesa nziro takavaonesa wani magamiri palive takavaonesa nziro vakati mameseji aya yangu mari ngaitenge chikafu saka nditi kudii mameseji ndinawo ndoti kudii
Unotoshaya kuti woita sei? So what should I do? The man is not my maumba. The person akavanhu vakabvisa mari vati ngati mwana uyu ngatingere chikafu. Isazati chikafu ndechemwana, but chikutikwadza chedu zati mai avachadla ipapo. Chikafu kutengera mwana dei anga ari ega tatisina problem. Chetaitowedzerawo. But nyaya yekuti mai avachadla chikafu chicho ndoiri kungogwadza vanhu. Hanimuona, ndio nyaya kungogwadza vanhu. Uchu. Akutopenga uchu. Ganibotira kumufonera Tinzwe. Because manje yanga kavata pamwe kwa America ikoko. Ndakavata. My sister ndiri panguva yakaoma panapa nevanhu. Ndiri kuita kupiswa hamusi kulive ka. Tatina live yamadzimai continuation tina namadzibaba nemamadzipostori. Zvinopa kuti Maria yamakati inde kuchikafu imimi neumwe wechitu vanhu vari kuvava kuti we can ngafonero we can't give that woman mari kuti ange tikumuriwadha kuti akarova mwana. Saka ndasvika pakuti ndoshandodini nditori palive vari kutokunzwa vanhu vakati ngasapiwa mari ndikati pati handi chikafu chichinye mwanakadzi iye anochidlawo mukadzi iye. Saka ndashiya kuti ndoita sei? Ndandati munhu aripo mudhairi zanga aende atenge chikafu ari iye. Ipai kana kuti ipai musikana we19 years. Ndingatori mari yandakapa munhu. Saka chirega ingonotengwa chikafu, chirega ichingotengwa mwana chikafu. Because we19 years anoshandira tete akungoitei. Chirega ichingotengwa chikafu chacho. Handi muri kuzvinzwira from your muri kuzviwira nditi uyu muridzi uyu mukuzviwira. Waitako muzukuka makore rega int. I know that the situation is complicated. It's complicated, yes. Thank you. What confirm rega tiudzari patengi. Pakaipa. Anti mazvinzwira ka. Ini manje chazoiramba sei ndozoramba sei. Ndikaramba futi mangana mema kuti simene vakaramba nemari yemunhu. Vakaramba nemari yemunhu. Ndikaya uyu atenge chikafu. Ndikaya amutengere chikafu. Zvakaoma. Totomirira idzo ningikiri 8 manhero achona tozovafonera enda kunomborogeza ndivati. Anomuona. Entifonereni shira wacho apiwe mari chanotenga chikafu chevanhu. Ndikutongofila kunge variwadwasi. Fila kunge nhasi vangu vachitoti ndakatoriwadwa iyi. But tingagodi. Hatina hedu choice. Tobhadhara rendi vana vanenge vakabhadhara rendi eiko totenga chikafu tita zvotaudzwa nemuridzi wemari guys muda kuti tidhaivhete saka mari yakana ukaisigwa nditi kushoprite gonotenga chikafu chawo chamene koko usiya ikoko iwe wakwirawo uber yakobvisa yako yeuber yekudzokera. Alright, so ndichaita ndini kana mari yapinda pane vana madzibaba varipo panapa namadzimai anditi ndichatora wani madzibaba wani madzimai vakasungunuka anokwanisa kuenda madzibaba Gideon ndizvo madzibaba Gideon ndo andaziva zita ravo mandizive totora madzibaba Gideon nevamwe madzimai anditi kana vamwe madzibaba futi kuenda tese kushoprite kwacho zvinhu zvotengwa varipo risiti ndichangorisa pauise mazuva ese ndotora mari yangu yeuber ndodzokera kumba kwangu. Not a problem. Chero kana naivo mai vacho ivavo munongotengawo vasvitsa zvina basa izvo ungotitsenderawo tichacho tizopawo vana vamwe vekuchechi kwavo varipo chikafu vakatengerwa kana vakuzotumira murume meseji yekuti vana chikafu ndichikutengerwa vana chatengerwa vana chikafu obviously vachadlawo bachatengerwa zvacho vana mazvinzwisisa kuti mawitness kuti aiwa madzibaba imimi rapisai mwana sechikafu chiri kokumba. Yes pasikoro rega kutengeswa tingagodi Pamela I have tried but muridzi atouya pana kati ngaishande ikoko ora saka iri bolt ozotuudza tozovabata kuma6 ora sharp saka ndozviripo ndozvitoripo tingadi muridzi wemari ati ngaishande ikoko tatomufonera ipo pano andimuona saka hapana zvatingaita
ndozviripo oinda iye unotengera mwana uyu zviripo. Ranga riri dhee ravo maya, ranga riri dhee ravo. Handimaona. Saka hatina zvatingaita. Sometimes kana Mwari ukaloketwa chero vanhu vakati kudii kana ukaloketwa unongoloketwa, mugare makazviziva. Ndogara ndichikudzidzisai. Kana riri dhei rako musi iwoyo pamamauchi dzevanhu unosumudzwa iwe uri one ugoloketwa, vanhu vagozara vachipopota vachidini, iwe watopinda. Honai kuti tapopota sei tatozama kupinda. Auya akatsikirira kuti ngavatengerwe chikafu. Ranga riragara riri dhei ravo. We cannot change that. Saka guys, tosangana manhero achona, tosangana kuma 6 kwachona ikoko pane ndamuka pane chivafonera. KuZimbabwe vainti havachaendi kuZimbabwe, mari yaende kuZimbabwe ndiyo yata kutengesa chikafu. Takaramba kuti havangaendi kuZimbabwe kunofurufusha mwemukadzi ndobva mumuridzi ati ngaakutengwe chikafu. Saka chikafu ndocho chingotengwacho. Mablessings emwana tingadii? Mablessings emwana tingagoita sei? Amona. Mablessings emwana. Saka panonetsa ipapo. So there it is guys. Tosangana na 6 tida kubata ipo madzimai acho neavatinzwe. Asi for now chikafu nasi vandotaura nesu vachidya rice nechicken. Nasi vanenge vachidya vari rice nechicken vanenge vapedza. So ndakuinda guys kunorara. I need to go and rest. Andika tobatsira pa aiwa andiri kubva kubasa zveni. Ndiri kubva kubasa. Pane munhu andibvunza question mucomment section anyora kuti hanzi Smeli kofesi machinja face yenyu yaita sei? Are you sick? Nai face yangu dzangu ndanogwara. Dia ndakarega kunda andicha bleach. Ndakambomira kuita skin lightening. So this is my original color. Handitika ndakarega kuita skin lightening. Handiti iya yawaiona yanga iri skin lightening, skin yawaiona iya yanga iri bleaching, skin lightening. Ndakadowedzera payana ndakadotsvuka sterek kuti ndakura sebhuru mangu. Iyi ndiyo original. Saka I wanted to go back to my factory settings. This is the factory setting yangu chaiyo. Iyoyi ndio factory setting yangu iyoyi. Handitozvona. Saka handitogwari funge gwarasi. Pauro pangu pakaoma. Gwarasi sure. Pauro pangu pakaoma. Unaona? Asi so ajera kuona kandichi paya pataibhuya kuti ukableach unoita iye logo zvodiwa mbodzikisa odi plus mafuta yandobika ndega kai ndobika ndega type netype pamwe naimbozvipisa ndo time new recipe ndozora ndombotsva ndogadzira ndotenga futi hanimuona mafuta kune vanhu vangu vandotenga mafuta angu nanhasi vatotenga mafuta angu vachito vakanaka zvisingaiti but ndakambomira kuti rega ndimire kubleach. It's me who ndikati people vanofana kuti vandizive exactly because imosi makangondiziva ndichingori yellow bond rekudaro hanimaona impaipai iri bleaching because ndinotengesa mafuta. So ndikati no, madairies they have to know inini wacho kuti ndiri munhu akaita sei. Handisi munhu lightini zvokudaro, ndiri pakati nepakati. Saka ndakati no, ndoda kumira. Hanimunoona kuti nditori munhu wanamukona. This is me, so I can say kuti ndo zvazviri. No bleaching, nothing. Mazano ndotozvirovera ndakandogadzira serum yangu yeglow ndo yandogadzira. Serum yamwe mchiti kumesa kwenye urugu ndiyo yandongozora iyoyo serum. Ndotogadzira ndega. Serum haina kana handisi kana any lightening property mukati momo. Inenge chingori glow serum isina kana any lightening property. Yekuti ndinongozora ndotorwa pasi. Zvatopera. Kurapisa manga achida ndipauka kamari kuti ndinorapwa asikana. So ndati ndimuudza kuti aiwa pakuri kuzora paya ndaizora. Asi ndonoona kuti kemusika hapana zorimbi. Andikona kuti original kwadzi magona makariko toda kutozotanga pamberi abullet. Right guys, saka tobatana kuma 6 murira musira point kare ndimbonovata bye bye.